Mhuri yeZimbabwe pane mashoko atatambira anorwadza zvikuru. Pane tsaona yaitika patollgate rekubhulawayo. Bhazi reStallion Cruise range richibva kubhulawayo richienda kuVictoria Falls rapinda mutsaona inotyisa chinhambwe chemakiromita 5 kubva patollgate rekubhulawayo. Bhazi iri rabonderana negonyeti. Early reports from the scene indicate around 10 casualties. Zviri kunzi vanhu vangangosvika 10 vafira paspot, with several bodies lying under blankets and multiple passengers severely injured. Emergency teams, including ma-ambulance 4, are on site providing kurapwa and transporting the wounded to nearby hospitals. Tsaona iyi inodzosa ndangariro yetsaona dzakamboitika dzeStallion Cruise mumakore apfuura ayo. Muna December 2023, rimwe bhazi ravo rakapidiguka pedyo neGwai Bridge ndokukuvadza vanhu 24. Pakati pegore re2023, imwe tsaona yemumugwagwa weBulawayo Victoria Falls iyo yakakonzera kufa kwevanhu 3 nekukuvara kwevanhu 10 yakaitika zvakare ichikonzerwa nebhazi iri. So as passengers and their loved ones await updates, authorities face growing pressure. Families are calling for full investigations into the causes, whether it was driver fatigue, mechanical failure, or poor road conditions. Zimbabweans are also urging stricter oversight of long-distance transport companies to prevent more tragedies. The public hopes for timely official updates from the ZRP and the Ministry of Transport on casualties, cause and the subsequent steps. Kune vese vane hama neshamwari dzange dzichifamba mumugwagwa uyu nhasi, please do check on them.